Muruneno, ndinotarise mukati ndinototi madhama ine. Zvaita? Azvaita. Ndakumboenda kubhora. Asika zvino. Tosiya sadza yaro ndisasiya sadza. Remanero. Aha, siya sadza. I think ndishira kana 3. Mukwana ndanonoka uzwendo zvisona kuma 10 11 ka inyaya extra time. Because pane kwanso marefree anoise extra yakawanda amwanise show. Ndozvinoita mabhosi. Musakangana mashooters. Nikatama kuti makumbo edu apera zvimafita nesaka romotikari mumoti. Ngoti muchaya makaguke makumbo kana maoko aya. Mushawo seti kapele kupana pa kukosora mashooters enyu ndarumikidze muwardrobe. Ndapoti angurongedzai mashooters. Muchati kosorese musauno wese. Mashooters ndandise mumotikari. Ndo andati chitora yari muwardrobe mashooters. Chaiwo. Ekwa muri kuenda chako ku stadium. Ndatitora mashooters embo. Magora unese mashooters. Masanga nose. Ivepo ndo nokorba zvangu. Andishaende. Ndachisuduruka ndi kuone kucleana. Suduruka ndi clean. Madewe. Cheka yapa kana. Aviraka ndikubatsira kukoroba kai. Aiwa ndokubatsira kukoroba. Aiwa kani. Chivira ndikukorobere. Baba imi. Usanye pa ungwara bamasa. Torai mashuta zenyu chawo ndakaone mbachi. Fokupadoluka kaite mistake. Gakari. Ndiruka ndaenga ndaruka zvekubhora kuti ndione siteme kuti tore mashuta ezvokasirwa muri. Paudisire mbachi. Regai nditobuda ndotomarongedza.